Ndinokunamidzai muri yeEast Zimbabwe Conference pamutambo wematumba uri kuenderera mberi. Tinovimba nekutenda kuti tese tiri kukomborerwa neshoko iro Mwari vari kutitumira mukati menguva ino, panguva yakafanira, nevatauri vari kuuya kwatiri munguva dzakasiyana siyana. I want to believe kuti mumwe nemumwe ari kuropafadzwa neshoko riri kuuya kwatiri each and every day. Mutambo wedu wematumba uchienderera mberi nemuti usina kujairika sezvatiri kungoona tichiropafadzwa tiri mudzimba dzedu, tiri mudzimota dzedu, tiri mukati memabedrooms edu, tiri mumakitchen edu. Everyone is being blessed. Toda kutenda Mwari nekuti vanoita zvinhu zvavo nenguva yakafanira nenzira yakasiyana isina kujairika. Mukati menguva ino ndoda kuintroducai zvakare kumuparidzi wedu atumwa naMwari zvakare kuti ataure nesu mutambo wamatumba usina kujairika. Munguva dzino tichawana shoko redu rakaropafadzwa kubva kumurandakadzi waMwari Mai V Gwedede. Ndo vatumwa naMwari neshoko rekuti tigutswe nekutuswa naro panguva yakafanira. Nditenderei kuti tidzore maziso edu tinamate pamwe chete kuti Mwari vataure nesu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinodzoka pamberi pechigaro chenyu nokuti hakuna rimwe zita iro takapuwa kudenga nepasi ratingaponeswa naro kunze kwezita raJesu. Tibatsirei kuteerera, tinzwe imi Mwari muchitaura, tisaona munhu, tisanzwa munhu, asi tinzwe imi Mwari muchitaura kuburikidza nemunhu. Torarama sezvinoreva shoko renyu, modzima havi yechitema muropa redu, motidzidzisa kufarira mutemo wenyu. Ndokukumbira kwedu parusando huno kuburikidza naJesu anogara nokusingaperi. Amen. Nokuchingamidzai sangano zvenyu raMwari kucamp meeting yedu, virtual camp meeting ya2020. Mufaro wangu kumira pamberi penyu chitaura nemi munguva dzisina kujairika dzakadai, asi nekuda kwerudo rwaMwari atitendera kuti shoko rake ritaurwe, nokuti anoti ndaritaurwe munguva dzakafanira nenguva dzisina kufanira, dzino dzisina kujairika. Mwari aona zvakafanira kuti taure shoko rake. Nhasi pane dzimwe nguva nda kutaura nemusoro wenyaya unoti that I may dwell among them, that I may dwell among them. Scripture reading yedu kana kuti vhesi redu ratichange chifamba naro panyaurano yedu tichariwana pana Exodus chapter 25 verse 8. Rinoti panapo, then have them make me a sanctuary for me, and I will dwell among them. Zvikanzi panapo, ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Mwari akomborere kuverengwa kwezwi rake. Ngativei nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nenguva yamatiwanira isu vatadzi kuti titeerere imi muchitaura kwatiri. Tinokutendai nekutenderai inini mutadzi kuti nditaure kune vamwe vatadzi ndichivataura nezverudo rwenyu rukuru rwamakatiratidza kuburikidza naJesu Kristu. Chimiraiwo neni pane dzimwe nguva Mwari mukandisiya ndiri ndega, nekuti ndiri mutadzi, tendenzi yangu inondirekera kuchitema. Ndikapedzisira ndakudza vanhu nekuvafurira zvekutadza. Mirai neni murwire shoko renyu Mwari, nekuti mune shoko nevanhu venyu ramunoda kuti vazive kuti vaponeseke. Iko zvino patakuvhura shoko renyu Mwari, tariverenga asi hatigone kuritsanangura kana muri musipo. Mweya Mutsvene wakatungamirira pakunyorwa kwaro ndautibatsire pakuriverenga nekuritsanangura. Zita renyu rigokudzwa pano pasi sezvanoitwa kudenga. Tanamata nekutenda. Amen. Tanga takateerera zvakanaka vhesi redu richiverengwa. Zvikanzi ndava ndiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Mutsara uyu uri musoro wedu wenhau, that I may dwell among them. Muri kunzwa here chidiso chaMwari chakadzika mumutsara umu? Muri kuchinzwisa here chidiso chiri muna Mwari chiri kubudiswa nemutsara uyu kuti anoda kugara pakati pedu? Mashoko aya anouya kwatiri semufaro, sekunyaradza, sekukurudzira munguva dzisina kumira zvakanaka kudai. Ikonomi haina kumira zvakanaka, mabasa haasi kuwanika, mari dzekudya mudzimba hadzisi kuwanika, zvakawanda zvina kumira zvakanaka. Chirwere cheCovid chatizungaidza musoro left, right and center, but Mwari ari kushuva kugara pakati pedu. Chiri kunyanya kundifadza pamashoko aya ndechekuti Mwari nekuda kweunhu hwedu, nekuda kwezvimiro zvedu, angadai achitotarauka kubva kwatiri, but ndiye ari kutoinitiata this move. Ndiye ari kutotanga nekuda kuvavarira kugara pakati pedu. Dai akanga ari mumwe Mwari,
neutsvene hwaainahwo nesimba raainaro haimbovavarira kugara pakati pevanhu vakaita sesu, tisina zvatiinazvo, tisina zvatinomubatsira. But chinondifadza ndechekuti ndiye ari kuita the first move. Ndosaka kuna John uchinzi hakuna ungauya kwandiri kana ndisina kumukweva. Meaning to say, chine chekuita nekuponeswa kwedu chese, Mwari ndiye anochiinitiata. Ndosakani soko raMwari richitibuditsira kuti zvoni, while we were yet sinners, Jesus died for us on the cross. Saka Mwari ndiye anototanga nenyaya idzi, ndiye akanotodziinitiata nyaya dzekuponeswa kwedu. What a wonderful God that we serve. Pamangwanani anani, kana kuri kuda kwedu isusu kuti Mwari avewo pakati pedu, tive necommunion naMwari, ugaro hwaMwari huve pakati pedu sekudawo kwaanoita, ugaro hwaMwari huve mudzimba dzedu, ugaro hwaMwari huve mumakereke edu, ugaro hwaMwari huve mabasa edu. Ngatifadzwei nechinhu ichi kuti Mwari is in already. Tiri kutopinda munyaya yatiri kuda, ina Mwari akatomira tiri paposition kutara. Saka let's be comforted naizvozvo. Haana ngotanga kutaura mashoko aya pana Exodus chapter 25 verse 8. Uku ndiko kwakanga kuri kuda kwaMwari kubvira pakutanga. Paakasika Adamu naEva, akavasika mumufananidzo wake, achibva avaisa mugarden reEden. Uvepo hwake hwakanga huinavo. Mukuzvinzwa here? Eden zvinoreva the presence of God. Zvireva kuti vaigara vari pana Mwari. Ende zvinonzi every day Mwari aivashanyira achidyidzana navo. Kudyidzana navo nekugarisana navo kwaakanga akaita ndihwo upenyu husingaperi. Nekuti 17 verse 3 yaJohn inotiudza kuti now this is life eternal, that they may know you the only true God and Jesus whom you sent. Saka nekuda kwokuti vakanga vaina Mwari, vachimwa paari, vachimuziva nekudyidzana naye every day, they were in the presence of God and they had eternal life. Asi nekuda kwekurunzira kwemuvengi, sin separated them from God and they died to eternal life. Nekuti kuziva Mwari kuya, nekukomuna naMwari kuya, kugara naMwari kwakabviswa nekuda kwechinhai, nekuda kwechitema. Asi nyaya iyi Mwari haana kumboimira kani. Mwari akaramba achiteverera munhu, nekuti mushure mekunge atotadza, anotouya kovira, kotonhorera, achitsvaga munhu. Adam, where are you? This statement is echoing from Genesis to Revelation. Ichingotaurwa Mwari achingoteverera munhu, achimutsvaga kwaanenge ari, nekuti anoda kugara naye. Munoziva kuti chii vanhu? Ndoda kuti munzwisise kuti kugara naMwari, sei Mwari achivavarira, zvakakosherei kuti tigare naMwari? Sei Mwari achivavarira kugara nemunhu? Ndoda kuti muone this scenario. Mwari paaicreate zvinhu zvake zvakanga zvakarongeka zvakadaro, zvekuti paaisika, aisasika fish, haana kutanga nekusika fish abva angodzisiya dzakaunganidzwa somewhere bva timira inde zvokutsvagira pekuenda. Haana kudaro. Zvanga zvakarongeka zvakadaro zvekuti aitanga asika pazvinhu panogara zvinhu, kana paavapo ozosika zvinoenda panogara zvinhu. So kudai haana kusika mhuka dzambogara dzakahenga mumhepo dzisina pekutsika, nekuti papaine mvura apazarika ndite lendi. Lendi yakatanga yavapo, mhuka bva dzazosikwa bva dzapinda muchinhai, mulendi matoone vegetation. See, nemaoceans zvakatanga zvasikwa. Fish dzichibva dzazongosairirwa mumvura yakanga yatovapo. Firmament yakatanga yasikwa neatmosphere. Ndopa ana gimba nana hoto ndobva vazosairirwa muatmosphere makanga matovapo already. But look at this. When God was about to create man, Mwari ada kusika ini newe, haana kutaura nelendi, kunyange yakatinakira. Haana kutaura nesea, kunyange yakatinakira. Haana kutaura neatmosphere, kunyange yakatinakira. Akataura negodhead. Vakataurana pachavo. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi let us make, ngatigadzirei munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu. Ndoda kubudisa point yekuti chii? Fish haigoni kurarama pasina mvura. Mhuka hadzigoni kurarama pasina vegetation. Iwe neni hatigoni kurarama pasina Mwari. For in God we move, we live and we have our being. Saka ni Mwari anoziva kuti Satan anofarira kuti tigare takaseparata naMwari. Asi iye Mwari anoziva kuti isusu hazvina kutinakira, nekuti kana takaparadzaniswa muna Mwari nekuda kwechitema, we are not safe. Hazvina kutinakira. Imagine iyo inyika yatiri ino idai mamusina mutemo, anongoda kungoona motikari yemunhu yakapakwa achitora, angosvotwa nemunhu achitora banga achiuraya, zvinhu zvaisaita mushe. Saka kuvepo kwaMwari kunoita kuti zvinhu zvigadzikane zviende panzvimbo. Saka this statement that I may dwell among you,
iyi statement yakataurwa zvakare naMwari. Vana veIsrael vamunzira yekuenda kuKenani. Akataurira Moses nyaya yekuvakwa kwesanctuary. Aisareva kuti izvoni ada kungoti tabernacle ivakwe yobva yangonzi dzii pakati pevana veIsrael. Aiwa kwete. Iyi ndiyo mistake yakaitwa nevana veIsrael. Vakatadza kunzwisisa kuti purpose yesanctuary pakati pavo yakanga iri yei. Zvongu shekaina glory yaMwari yakanga iri pakati pavo. The presence of God yakanga iri pakati pavo nekuda kweuvepo hwaMwari paMercy City. Asi Mwari paakati izvoni ndinoda kugara pakati pavo, aisareva kuti anoda kungogara mutemberi asina zvekuita navo. Vachingoita zvavari kuita temberi iri papo. Tinofanira kunzwisisa kuti temberi iripo, pakanga paine mapriest, pakanga paine masacrifices, paine high priest. Ndo zvaiita kuti temberi ive chinai, ive complete. In short, regai ndikuratidzei basa retemple. Daily service, munhu aiti kana atadza aiuya nehwai, oreurira zvitema zvake pamusoro pehwai, ouraya hwai iya, priest oita maservices. Pakupedzesera the goal daily service yaiitwa yakanga iri yekuti munhu adzoreredzwe ukama hwake naMwari. Poita yearly service the day of atonement. Pakanga paine atonement yaiitwa kuita atonement the holy sanctuary, the tabernacle, the congregation, altari uye congregation yese yaIsrael yaiitwa kuti vanhu vadzoreredzwe ukama naMwari. Saka tiri kuona panapa kuti purpose yaMwari pakuisa sanctuary yakanga iri yekuratidza nekuparidzira munhu gospel rokuti ndinoda kugara mukati mako iwewe as an individual. Kana tikaverenga kuna Ephesians inotibuditsira pfungwa iyoyo. Tikaverenga kune vhesi kuna Ephesians chapter 3 verse 16 to 19 inotibuditsira pfungwa iyoyo kuti vavarire yaMwari yakanga isiri kungoti temberi kana tabernacle igare pakati pavo yongonzi sechimonyamandi chavanenge vachingonongedzera, asi aida kuti paparidzwe gospel rokuti Mwari anoda kushanda mukati mavo achitonga pasitadheo yepfungwa dzavo. Saka sanctuary basa rayo rakanga riri rekubudisa gospel re-atonement nere-forgiveness. Saka panapa tiri kuona kuti izvoni pazvaiitwa zvose musanctuary, zano reruponeso, metsi, tsoro, chese yezano reruponeso yaitambwa zvakanaka pachena pamberi pevana veIsrael. Saka gospel iri raparidzwa raifanira kushandura vanhu kuti zvimiro zvavo zviite fit kuti Mwari agare mukati mavo. Nekuti ndo the ultimate goal Mwari raida. But ivo havana kuzvinzwisisa, vaingonatidzwa nekukwekweredza hwai vakananga kusanctuary. Havana kuzvinzwisisa kuti Mwari chaari kuda hakuzi kukwekweredzwa kwehwai. Mwari ada kuti vanzwisise kuti izvoni hwai pairi kufa inga isikafanire kufa, asi iri kufa nekuda kwezvitema zvavo. Mwari aida ukama navo. Saka panapa ndoda kuti tibatisise pfungwa iyi yakatikoshera. Vapinda muKenani vakaita same mistake. Temple yavakwa. Uchaona kuti vaikoshesa temple zvakadaro. Ndosaka ndipepe maiona yangu vayaJesu vairatidza Jesu kuti muri kuona here temberi. They had pride in that temple. Asi kuti vazive kuti basa retemple rakanga riri rei dololo. Ndosaka ni Jesu aizovapindura kunge ari kupindura rafu zvikati hapana dombo richasara rakamira pane rimwe, nekuti vakanga vatadza kuziva kuti zvoni the temple was an object lesson yaireva salvation yavo yakanga iri kutambika mumaservices aiitwa musanctuary. Zvikanzi panapa instead yekuti temberi vaparidzire gospel unoita kuti vapinduke, vaitonyanya kuwedzera muzvitema. Mwari akazotuma Jeremiah akati ena unovaudza vanhu ava kuti zvipiriso zvenyu zvinondisemesa, ndinonyaudzwa nezvipiriso zvenyu, chinjai maitiro enyu, regai kutsikirira vamunokushandirai, ratidzai rudo kunherera, chengetedzai shirikadzi, garisanai zvakanaka paukama, musangomirizika nezvipiriso asi unhu hwenyu husingachinji. Ndo yakanga iri message yaJeremiah akanga atumwa naMwari. Saka panapa pamangwananana ndaida kuti zvijeke kwatiri kuti tizive kuti zvoni temple yaivavarirwa naMwari kugara mairi yaiva muiri kana kuti mwoyo wemunhu as an individual. Pfungwa iyi tinoiona kuna 2 Corinthians chapter 6 verse 16. Inoti zvoni temberi yaMwari ingatenderana sei kuone zvifananidzo nekuti isu tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvaakareva kuti ndichagara mukati mavo, ndichafamba mukati mavo, ndichava Mwari vavo, ivo vachava vanhu vangu. Muri kupapata here apa? Mukazoenda pana 1 Corinthians chapter 3 verse 16 na 17 panoburiswa pfungwa iyi zvakanaka zvakare. Hanzi hamuzivi here kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu? Hamuzvizivi here? Kana munhu achitadzira temberi yaMwari uchamutadzirawo nokuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo.
Saka pfungwa yaMwari ari kuti zvoni that I may dwell among them. Ari kureva kuti ada kugara mupfungwa dzedu, kuti akontrole mapassions yedu, akontrole appetite yedu, ati director to will and to do his great pleasure. Ndozvaaivavarira. Asi Israel yakarasikirwa nazvo. Ndokuti chiko inini. Ndiri kuti ndakutanga ndatora pfungwa iyi idzike kwamuri. Ndiri kuvaIsrael ndozoya closer home. Mtaona kuti usiku hwakatengeswa Jesu. Jesu abviwa naye kuna Kefasi, aendwa naye kuhoya Pilate. Zvinonzi maJudha paitika zvese izvi vakanga vakatarisana nekunodya Paseka. Vakatadza kucrossa nemuhoya Pilate vachityira kusvibiswa kuti vanozotadza kunodya Passover. They could persecute kunze yet being holy inside. Ndotaura nchiti chiriko kuti mapanzwisise. Ndiri kuona elder panapa vanoenda kusmall house vachisiya main house yavo vonoramba poku vari kusmall house. Handizive kuti izvoni kudya kwepoku ndokunovasvibisa here upombwe hwavari kuitawo vasvibise. Ndozvaiitika panapa. Tine vanhu musangano vanotadzisa vamwe kunamata muchechi, vanokura muchechi zvokutadzisa vamwe kunamata vachikota mavhesi. Unonzwa chinzi vangu vasina kutedzera protocol. Panitori neholy language yekupersecute vamwe muchechi yet being holy. Mwari atibatsire tisakanganise vamwe kunamata mumachechi. Ndinoda kuti tiuye closer home nenyaya iyi. Ndinoda kuti tizive kuti isusu hatinonyanyosiyana naIsrael. Tine zvokwadi yatakabatiswa Seventh Day Adventist Church. Tine madoctrines atinodzidzisa. Madoctrines aya taarijusa to a shrine. Anongogarawo ari seuko kwasetembere kwaIsrael. Asi hana effect paunhu hwedu. Tine 28 fundamental beliefs. Toti Bhaibheri rese rakazara zvokwadi atinotenda isusu as Adventist. But zvokwadi izvo zvoka tinoita kutozozvishandisa taenda kuchechi. Zvokwadi izvo zvoka izvi ndezvekuudza vamwe asi hazvina effect patiri isusu. Rekani kutora zvishoma nenguva yedu ndikuratidzei kuti izvoni hakuziriko kuda kwaMwari maringe nesu. Lord's Supper. Unoona hapa nguva yeLord's Supper munhu anenge akabata kachingwa kaya achiita utsvene chaiko chaiko nekachingwa kaya akabata cup yewine. Panogeza motsoka akapa Lord's Supper. Lord's Supper iripo pakuti yeuchidza kudzikinurwa kwatakaitwa naJesu pamuchinjikwa. Yakareplace Passover. All along they were celebrating Passover. Nekuti ropa remagwayana ndo rakanga razorewa pamazvidzitiro kuti vabudiswe kuuranda kuIjipiti. Asi Jesu manje the real sacrifice lamb paakauya patakaita crossover from Passover to the Lord's Supper. Nekuti Jesu mbuna akanga afa pamuchinjikwa. Tiri paLord's Supper instead yekuti tiregerere sekuregererwa kwatakaitwa naJesu. Bhaibheri rinoti zvoni freely you have received, freely give. Hatidaro paLord's Supper tetakabata kachingwa kaya nekakapu kaya asi mumwoyo makazara kuvenga. Gospel reLord's Supper rakafanana kwatiri netemberi yaIsrael ingori pakati pavo asi isingareve chinhu. PaLord's Supper vamwe vanenge vachitoshora izvozvo zvindohesa ipi vaya vakatitira iwo manga patachitogezana matsoka paipa nditoona kuti akakweshika namanga paLord's Supper. Mwari atiitire zvakanaka. Message dzatakatakura dzive neeffect patiri. Musi weSabata tichidya munya. Unoziva kuti kuchechika kwaifanira kutidzora because Sabata rinotinongedzera kuna Mwari mumwe chete rikotiratidza kuti Mwari ndiye anotiita vatsvene. But on the Sabbath day, on God's holy day, tichirwira ego dzedu, tichiratidzana zvishandwa muchechi. We cannot celebrate kubudirira kwevamwe musangano kana muine vanhu vanovenga vanhu vemusangano. They cannot even say congratulations. They cannot even say be happy. Havagone kufara nemumwe munhu ari kufara kunyaya chete. Kana pamarufu chepchepu I advise you kuti mukatoona maita rufu itai zvenyu mega. Musanetsikane nekukoka vanhu neWhatsApp dzakauya dzimwe muchipera. Muchinyeyewa parufu ipapo. Instead nekuchema nevanochema vanenge vari busy kunyaya. Iro kofini racho ona iyo zvakaita kofini racho. Ndofuka kuti vakatonokomesa kumagaba. Zvino manje ndo vanhu vamukati vane diaspora ivava vanotenga kofini rakadai rakadhakwa rekukomesa kumagaba. Iyo nyama yacho mamboiona here mabhonzo ega ega haisitombori consistent nenhamba yevana vavo vari kudiaspora. Parufu apo instead yekuchema nevanochema vanhu vari busy kunyaya. Kuvenga jealous nemusi weSabata. Kuprotecta ego dzedu vanhu. Tichirwira zvedu isusu zvisinei naMwari.
zvikanzi panapa tine chimwe chokwadi chekemeeting chinofanira kuti tiratidza kuti tiri vafambi nevapfuuri, hatizi venyika inoi. Each time atoenda kukemeeting tinofanira uri murangwa jeni yevaisrael mudesert, but tiri kukemeeting ikoko ukaona tunduzi inenge yakatutwa chete, hakuna vafambi nevapfuuri vakadaro. Kune kuine competition, kune kuratidzana zvishanu. Mwari atibatsire soko ratakatakura ritishandure, kwete kungoritaura nekuudza vamwe risina effect patiri. Tine health message. Health message inofanira kuti chigezesa masvibo ese enyama, hasha dzipere, but unoona ukurudya machanzi, but haudzoreki. Ukatsamwa zvinhu zvinotomira pachechi kuti tsvi. Mwari atibatsire message yedu ive effect patiri. We preach about Trinity, but there is a lot of disunity pakati pedu. Tinotaura nezvaMwari Baba neMwari Mwanakomana neMwari Mweya Mutsvene vakabatana vanoita zvinhu zvavo pamwe chete, asi muchechi mune madivisions. Saka tinofanira kubva pakufanana nemaIsrael kuva outward and formal, tive inward and spiritual. Ngatisangove nemufananidzo badzi wekunamata asi takarasa simba rawo. Ndoda kuti tione pfungwa iri panapa. Mwari akabvira kare achida kugara pakati pevanhu vake. Ndosaka ani muchiona kuti throughout the law and the prophets aingovavarira kuendera padhuze nevanhu vake. Ndosaka muchiona akava nzira yekudarika nayo Red Sea. Ndosaka muchiona mvura yepamara ichivava akava kunaka. Ndosaka muchiona kuti yashayikwa mvura mugwenga akava dombo nemvura yakasaplaya vanhu mvura mugwenga. Ndosaka muchiona kuti chikafu chapera mugwenga, iye the bread of life akauya akavasaplaya chingwa. Nekuti aivateverera, always aida kuva nayo. Tinoona zvakare chidiso chaMwari chekuva nevanhu vake. Mukuannounce zita raJesu aiye azotifira. Messiah akanzi Emmanuel, God with us. Nekuti ndicho chidiso chaMwari chikuru chekuva nevanhu vake. Saka he came to tabernacle with his people. Akapfeka nyama, akasiya kunamatwa nengirozi, akauya ari Mwari anesu. Tinoona chidiso chaMwari chekuda kugara nesu. Munew covenant achitaura kuti zvoni ndichaisa murayiro wangu mumwoyo mavo nechemukati. Hakuna anozoudza mumwe kuti usabe, hakuna anozoudza mumwe kuti usauraye. Ini ndichava Mwari wavo, iye achava vanhu vangu. Saka new covenant inotiratidza chidiso chaMwari chekugara mukati medu. Throughout the gospels nemaepistles apo tinoona kuti Mwari aivavarira kugara nevanhu vake. Kukupenderwa kwenyaya mubhuku raRevelation ukaenda pana chapter 21 zvinonzi panapa, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. Toenderera mberi toona kuti zvichinji zvinotambudza zvichange zvisisipo nekuti Mwari anenge apakati pavo. Saka kubvira pakutanga kusvika pakunopenderwa kwenhoroondo yenyika inoi, tiri kuona kuti Mwari chidiso chake ndechekuti agare nevanhu vake nekuti zvakavanakira. Panguva dzinodzi vanhu vaMwari toda muzvinzwisise kuti zvoni mbiri yese yabride kana pamuchato, there is the presence of his husband. Saka church isusu kuti tive tinofara ndokunge Jesu ari pakati pedu, nekuti akapinda mukati medu Jesu achatidzidzisa nekuti rimainda zvokwadi, achatitungamirira muzvokwadi ese. He will convict us of sin, achatiregerera, achafamba matiri achitidzidzisa to will and to do God's pleasure. Reformer anonzi zvoni John Wesley akufa, his final words anoti zvoni, the best of all, God is with us. Vaendana nezvakanga zvichinetsa zvichishungurudza through the process yekubva kuchechi yaishungurudza yeRome. Chinofadza John Wesley ndechekuti Mwari akanga ainavo. Panguva dzino idzi vanhu vaMwari, ndoda kuti ndikuyeuchidzei kuti hazvifambe mudzimba kana Mwari asipo, hazvifambe mumachechi kana Mwari asipo, hazvifambe as individuals kana asipo Mwari asimo matiri. We need God to know what to eat. We need God to know how to dress. We need God kuti tizive kuti torelata nevamwe sei. Hatigone kutangira pakuudza vanhu kuti musaite makuhwa. Mwari anofanira kugara matiri otidzidzisa kuita kuda nekuita kuda kwake kwakanaka. Panguva dzinodzi ndoda kuti kana chiri chidiso chako nenguva dzinodzi, kumbira Mwari kuti akudzidzise, kwete kuti ungoziva shoko raMwari, kwete kuti ungokota spirit of prophecy, kwete kuti ungokota mavhesi, asi kuti shoko raMwari rive neeffect paupenyu hwako, rikudzikamise, rikudzore makaro
ekungodya zvese zvese nezvinokonzera macancers nezvinokonzera arthritis nezvinokonzera zvakasiyana siyana. Shoko raMwari rikubvise mapassions ekungoti wese waona unongoda. Shoko raMwari rikubvise pakuda zvenyika ino nekukombita nenyika inoyi. Munambato wako pane dzinongwani iti Mwari pindai mumwoyo mangu muve namambo nemutongi weupenyu hwangu. Garai mucitadel yemwoyo nepfungwa dzangu muve in control Satani ashaya nzvimbo. Nekuti sezvo temberi yaisaitwa mafanizi nayo Uza akatitraya kuibata akafa. Ana Nadab nana Abihu vakadaita mafanizi nayo vakafa. Kana Jesu matiri isu tiri temberi yake zvitema zvikada kutibata zvinowira pasi. Munamato wako pane zinongwa kuti Mwari pindaiwo mwoyo mangu. Jesu ndinoda kurapwa kwazvo. Ndinoda kuti imi mugare mumwoyo. Bvisai zvakaipa zviri mumwoyo mangu. Dzingai mhandu dzese dzinondikanganisa kukunamatai. Mundisambidze ndichachena kwazvo. Kana uriwo munamato wako wekuti Mwari ave mutongi weupenyu hwako, simuka pane dzinonguva kana kusimudza ruoko uri pauri tinamate tichikumbira Mwari kuti atiitire izvozvo. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga vanotinzwa vanotida, tinokutendai nezvamatidzidzisa pane dzinonguva kuti tizive kuti hamufadzwe nekungoona gara tichiita zvinhu zviri formal, kungoitira zvinhu mutemo, kungoenda kuchechi kuti tinzi tinoenda kuchechi, asi munofadzwa nekutiona tichiita zvatadzidza zvatinoziva pamusoro penyu, tichizvirarama, vanhu vachiona imimi mukutaura kwedu, vachiona imimi mukufamba kwedu, mukuchengeta mhuri dzedu, mumarelationships edu, mumabasa edu, imimi muchionekwa. Hatigone kana tiri tega Mwari. Ndosaka tiri kukumbira kuti imimi Mwari mupinde matiri mutidzidzise to will and to do your pleasure. Chitibatsirai Mwari. Takukukokai nekusimudza kwatakaita maoko edu kuti Mwari pindai matiri. Tinoreurura zvitema zvedu zvese, tinozviramba kuti imimi muwane nzvimbo mupinde makachena. Zita renyu rigokudzwa matiri. Vazhinji vagotendeukira kwamuri nekuona upenyu hwedu hunoratidza imimi Mwari. Tatenda tabonga Mwari nekuti matinzo